kuda Jesu kumuda wira kwazo kuzorora pachidzidzo nekuti wakadaro Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve okunaka kuda Jesu ndachena neroparo ndapona nekudawira kuna muponesiwo Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve une zvakanaka kwazvo kusimbira kwaJesu kukashira kuna iye rufaro neupenyu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve ndinofara ndakadzidza kusimbira kunemi ndinoziva ndichagara pamwe neminarini Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve Tine ukama tine kufara kutsana
Tsamira mumaoko ake, chikomborero runyararo. Kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake a Jesu. Kutsamira mumaoko ake a Jesu. Kunotapira kufamba nzira. Kutsamira mumaoko ake, iyo nzira yapenya zuwa nezuwa. Kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake a Jesu. Our gracious Father in heaven above, we want to come before your holy throne once again in this time that we can gather together to worship you. Now in a special way, God, we want to invoke the Holy Spirit himself to abide with us in the presentations, in the discussions. May you lead us. May we hear you speak to us in a special way, particularly in the subject that is before us. We are praying in a special way, Lord, that you may unveil and unpack these themes of truth so that they can be understood, so that they can be of great value and assistance to everyone who is going to hear, and those that are going to apply these truths in their day-to-day lives. Thank you, Lord, for listening to this prayer. May you continue to bless us and to abide with us. In Jesus, I pray. Amen. Kutsamira mumaoko ake a Jesu. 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 Manhero akanaka vana vaMwari, manhero akanaka vana vaMwari. Tinoda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi. Ngatinamatei. Baba wedu wari kumusoro kudenga, tokutendai nenguva yamatipai kunamata nekukumbira kwamuri. Pataa kuverenga mukati meshoko renyu, tibatsirei. Vana venyu itai kuti tinzwisise. Iniwo ndichataura nevana venyu. Bvumaiwo kuve chizembero changu. Mundibatsire, mutiitire zvakanaka. Tose tibude mukati memba ino tichiti zviro kwazvo Mwari wataura nesu. Muzita raJesu nogara nekusingaperi. Amen. Tinotenda chose Mwari ngaatikomborere, atiitire zvakanaka. Tichada kuti tiverenge mukati meBhaibheri shoko dzvene raMwari. Ngachida kuti tiverenge kuna 2 Samuel chapter 13 pavhesi ya19. 2 Samuel chapter 13 pavhesi ya19 ndo patinoda kuti tiverenge pano. Bhaibheri shoko dzvene raMwari rinoti iko, Tamar put ashes on her head and tore the ornate robe she was wearing. She put her hands on her head
and went away, weeping aloud as she went. Her brother Absalom said to her, "Has that Amnon, your brother, been with you? Be quiet for now, my sister. He is your brother. Don't take this thing to heart." And Tamar lived in her brother Absalom's house, a desolate woman. When King David heard all this, he was furious. And Absalom never said a word to Amnon, either good or bad. He hated Amnon because he had disgraced his sister Tamar. Orenga zvakanaka pavhesi ya32, vhesi ya23, same chapter, inoenderera mberi ichitiko 2 years later, when Absalom's sheep shearers were at Baal Hazor, near the border of Ephraim, he invited all the king's sons to come there. Absalom went to the king and said, "Your servant has had shearers come. Will the king and his attendants please join me?" Endera mberi neshoko raMwari, vhesi ya30 todarika zvishoma, parutaurwa hanzi, while they were on their way, the report came to David, "Absalom has struck down all the king's sons. Not one of them is left." The king stood up, tore his clothes, and lay down on the ground, and all his attendants stood by him, their clothes torn. But Jonadab, son of Shimeah, David's brother, said, "My lord should not think that they killed all the princes. Only Amnon is dead. This has been Absalom's express intention ever since the day Amnon raped his sister Tamar. My lord the king should not be concerned about the report that all the king's sons are dead. Only Amnon is dead." Dai Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko rake. Now Bible riri kutitaurira panapa scenario inotityisei panapa yatata kuti tidzidze zvidzidzo kubva pairi. Inotaura nezvemwana anonzi Tamar. Tamar akanga ari mukati memusha, ari mwana waDavid, asi hanzvadzi yake yainzi Absalom. Tiritezeeraona waMwari. But panonzi pane umwe mukomana uyu anonzi Amnon. Ikareko nguva yacho iyoyo zvaigona kugamuchirika kuti munhu aroore mwana wakwaba mukuru, munhu aroore mwana wasekuru, munhu aroore mwana wanzvadzi yamai vake, zvichingodaro zvaigamuchirika. Mwari later on achibva azoti chitaramukai chiendai nechekure nekuti mawanda. Apa zvaigamuchirika panguva yacho iyoyo. Saka uyu akanga atori hanzvadzi yemukomanawo, asi wekune imwe imba. Tiritezeeraona waMwari. Saka zvinonziko mukomana uyu anonzi Amnon akakanga shamwari yake inonzi Jonadab. Akati, "Sisi vangu ndavafarira." Zvikanzi, "Aiwa, hazvinetsi, ita sounorwara. Kana waita sounorwara, woti ndiruda kupuhwa chikafu naye, kana auya wongoonawo zvekuita." Now zvakaita sokudaro exactly seplani yakanga yarongwa naJonadab. Hanzi iko akaita sounorwara, sisi wacho vachibva vauya, vanzi ivo ndivo voga vanogona kumupa chikafu. Auya aine chikafu, murume ari kubvunda, ari mukati memachira, zvekunyepera ndokutaurira vanhu vese kuti iko vabude. Vabuda vana vese, maattendants ese, anotaura kumusikana uyu kuti iko, "I must sleep with you." This girl refused. Her consent was never given. Akati hazviite nekuda kwekuti iko hazvingadaro tiri vaviri. Pane zvinofanirwa kuitika first. Panofanirwa kuonekwa, vabereki vanofanirwa kuonana, kwete kuti isusu tironge nyaya dzekusangana. Ndachida kuti mudzidze chimwe chinhu vanamai, pamwe chete nevanasikana, pamwe chete nevanhu vose vari mukati memba ino. Zvakakosha, Mwari anokoshesa
zvatanga zvatauriranwa nevabereki kana vana vachizonzi vagare semurume nemudzimai. Zvakakosha izvozvo kuti tizvikoshese kuti denga rinotarisawo kuti vana mai nana baba vamboti kudini. Saka usangotorwa uri woga kungoendwa newe pasina vabereki vagara pasi vakawirirana. Kana paine chinhu chinotyisa mukati meupenyu, kana paine chinhu chaungaratidza the highest level of disgrace and dishonor, the highest level of disrespect, kubvisa hembe dzako uchizvipira kune umwe munhu vabereki vasina kugara pasi. That's the highest level yedefiance, and Mwari will take that to task. Saka nanchida kuti nditaure as a point panapa. Tama akaramba akati aiwa baba vanofanirwa kutanga onekwa, vanogona kutondipa kwauri zvose zvikatonaka, asi this gentleman forced himself upon this young lady. Zvinonzi iko zvaitika kudaro, apedza mabasa ake irima mukomana uyu anonzi iko akati iko musikana go away. Akati no, I cannot go away. Nezvatoitika izvi. I think some processes should now start. Consultations should now be on the table so that titange kugara tese. Zvikanzi handina plani yekugara newe. Paakada kuita nharo zvikanzi iko maattendants akanga aripo, akanga ari mwana wamaboka. Maattendants akataura kuti iko, akataurirwa kunzi iko, they were instructed kuti buritsai musikana uyu handichada kumuona. Zvikanzi iko neBhaibheri kuvengwa kwakaitwa Tama naAmunoni hanzi kwaipfuura kumuchiva kwaaiita. Hanzi it was deeper. Saka ndoda kutaurira ukatorwa nemunhu zvisina kurongeka, pamwe pacho anokuvenga zvisingamboite kusvika pokupedzisira. Vazhinji vari kuzviuraya nekuda kwekungozvipira kumunhu usingazivi intention yake. Varipo vakawanda vanofunga, vasikana vechidiki, kuti iko ndikazvipa kumunhu ndo zvinoita kuti rudo runyatsodzama. Ndoda kutaurirai vakomana vamunoona ava, varume vamunoona ava, musangozvipire usati wafunga nezvazvo mukati meupenyu hwako. Nekuti iko vakomana vari kukura ava, varume in general vane inonzi hunting instinct. Hunting instinct ndo zviya zvinoitwa nevarungu, wekuti anobva kuAustralia agokwira ndege 3-4 kuuya muno muZimbabwe, ogodzika nezvimabhazi, agokwira zvimalifts, agohaya taxi, agohaya chiLand Rover, chiLand Cruiser, agoenda mugona rezhou. Chafambira kuuraya nzou. Kana angoipfuura ikati dhii, zvatopera. Atopedzana, haasi kutomboda kuidya. Anobhadhara mari yakawanda, nzou yacho haasi kuda kuidya. Angosvoti pride, otorwa foto 2-3, chikaka, akabata pfuti, nzou yakarara. Akatobva ipapo musafunga kuti achiri neinterest nenzou iyoyo, akuda kunouraya chipembere chiri kuKruger kuSouth Africa. Kungonzwa kuti iko ndakauraya chipembere, ndikambouraya nzou, ndakambouraya futi ingwe. Ndo zvine varume vazhinji kana vasingatungamirirwe naKristu mukati meupenyu hwavo. Ndo upenyu hwakadaro. Saka you must be very careful. Unogona kungove ndiwe nzou yacho yangopfurwa ende hatomborina basa nayo, haasi kuda kutomboidya, haasi kuda kuitenga. Anobhadhara mari zhinji kungoti aiuraye chete. Zvakaonekwa muupenyu hwaAmunoni, this hunting instinct yakadare kuti kumwanasikana wapedza kurara naye akutaura kuti ngatitaura tichifambira maroro. Murume uyu akati iko ngabvi inini
kuroora iwewe. Akati negotsi kuseka. Zvikanzi torai munhu uyu abude muno mari kundisemedzesa. Zvikanzi kumuvenga kwaakaita kwakapfuura kumuchiva kwaaita. Saka be very careful. Kuda kutaura kana maine vasikana vechidiki mukati memba inoyi, mukati metemberi yaMwari. Virginity is still a virtue. Inotyisa, inofanirwa kuremekedzwa mukati meupenyu. Nawaenda zvadaro, Dhavhidhi akanoudzwa ndozvaitika. Hanzi Dhavhidhi akatambudzika, akanetseka. But Bhaibheri rinoti iko kwakazopera, ende chekutanga chakaitika ndechekuti iko hanzi iko Absalom never said a word to Amnon. Tererai, either good or bad. Akangonyara. But Bhaibheri rinozoti iko makore maviri azopfuura. Kwapera makore mangani? Maviri. Zvikanzi Absalom akadedza vanhu. Zvikanzi iko ndaveura makwai angu. Kuveura makwai mazuva acho chachiri chinhu chikuru, waita kunge wakohwa kotoni. Mabhero akaunganidzwa zvikanzi ngatimbodyai tisati taenda kumaketi kunotengesa. They were celebrating. Zvikanzi ndaita zvakanaka. Ndokunokumbira mambo. Zvikanzi vana vamambo ngavauye vose vaungane pamba pangu. Nemi mambo huyai tidye tifare nekuti ndaveura makwai angu. Kune wulu yatawana yakawanda, mabhero angori katakata musha wese. Zvikanzi naDhavhidhi aiwa, ungabva watitora musha wese here? Inini nichiregera ndisare. Zvikanzi aiwa endei kani? Zvikanzi rega ndisare. Zvikanzi oraiti chiitai kuti vanakomana kusanganisa naAmnon ngavauye kupati. Zvikanzi wamva wavada vese sei? Zvikanzi aiwa tinoda kufara. Zvinhu zvose zviri parutivi iye zvino izvi raisi dziri kukwata dziri kuda kuibva, ujibwaribwa neusokotombwi zvakaiswa pamakate zvakamirira kuti zvidyiwe. Vanoridza mimhanzi varipo vakagadzirira kuti gamuchira. Anzi alright, chiendai henyu. Amnon ndokuenda akabata speech yaMudhara kuti anoiverenga on behalf of King David. Asanzi Absalom anga aronga neshamwari dzake dzakaipa mwoyo. Zvikanzi mukaona Amnon avaraiwa, mimhanzi yamubata, muonei zvekumuita. Hapana chamuchawana pamusoro pekuuraya murume uyu. Handisi kuziva kuti wakabatiswa chii. Makore 2 atopfuura. Zvikanzi vanhu vachifara, varipo vachipembera. Amnon akangodedzwa sekunge kuti iko madrinks apera, arikuda kuwedzerwa, arikuda kutengwa pamashopisi ari padhuze dhuze. Zvikanzi ngouya pakona apa pane zveku nevanhu vakanga varipo. Paakasvika pakona ipapo, banga pachipfuwa. Pavakanzwa munhu kugomera, vachipoterera vachitarisa, Amnon hakuna. Ropa riri kudonha, ropa riri kutsatika. Bhaibheri rinoti iko mumwe nemumwe akakwira hesera rake. Vakati umwe abuda nepapo, umwe abuda nepapo, umwe abuda nepapo. Because it was a big thing kuti mwana wababa aurayiwa imuripo. Vanhu vatiza. Hanzi soko rikasvika kuna Dhavhidhi zvikanzi vana vako vese vafa. Jonadhabhi uya wokumbofurira uya ndiye akazoya futi kuzopombodza. Unoziva kuti pane vamwe vanhu vakanaka kwese. Ndiwo kufurira, ndiwo kumhanya futi kuna mambo. Zvikanzi no, hawana kufa vese mambo. Musatyaba. Amnon chete ndiye aita sei? Ndiye afa. Vana voMwari, mukati memanhera ano, ndanga chida kuti ndibate chimwe chinhu chinogona kuparadza mhuri if we are not careful. Chinhu chacho ichi chiri pakuti Absalomu anga aine hanzvadzi yakabatwa chibharo, akarepwa. But Bhaibheri rinotiko hapana chakataurwa. He didn't say anything nice
Neither did he say anything that was nasty. Akanyarara. Life continued as if everything was normal, yet someone had been raped. Saka mukati mezuva ranhasi, musoro wenyaya wedu unonziko I can't breathe. I can't breathe. Ndo musoro wenyaya uripo. Naurwa yatoda kutaura nezvayo mukati mezuva ranhasi ndiye kutadza kwazvinoita mukati meupenyu kuti vanhu vataure zvinhu zvakakosha zvakanganisika mukati mefamily. Vanhu vazhinji vakawanda vari kunetseka, vari kutambura, chikonzero chiri chekuti pane zviri kumunetsa mumwoyo, pane zvakakanganisika mukati meupenyu. But vamwe vanhu vakamupoteredza vanokondinya upenyu as if business is usual. Kana paine chinhu chaparadza mhuri chinoita kuti iko munhu angoonda makamutarisa, motokari dziripo, musha wakapera uripo, swimming pool iripo, kitchen yakazara nechikafu, masofa akanaka aripo nemativi akanaka aripo. Kana paine chinhu chinoonza munhu inyaya dzinodumbira but achishaya kuti dzotaurwa sei. Ende kuvanhu vatema havadi kutaura zvinhu, vane tsumo yekuti iko ngazviiswe musha uno mukadzi mukuru anofungidzira chii hapwa. Ndo filosofi yavo. Ndi vanhu vatema, vanhu veganda rangu iri havatokurudzire futi kuenda kucounseling, nekuti zvinonzi ukaendako unofumura mumwe wako. Wadirei kudaro? Saka pakupedzisira murudzi rwedu unogona kuona munhu ari kudonzva asi akutonopinda muguva asi aine chigumbu chinotyisa asi hachina kutaura. If there is anything chichatiuraya neBP, ndiko kagemu ikaka kekuti upenyu hunenge huchienderera mberi, but there is no day that your family offers a round table to discuss issues. Zvinhu zvinenge zvichienderera mberi zvichiita sekunge zvakanaka, ende vekuchechi vakugona kupretenda zvakadaro zvekutiko vane mamasters in pretense. Vanotobatana uruoko zvakanaka, but vachitogara vachitukana, but vanonga vakabatana ruoko. Mukavabvunza kuti kumba kuri sei, vanhu vatema vanokutaurirai kuti iko kutsvene, kwakanaka pastor. Tiri kukomborerwa, Jehovha ari kuita zvinoshamisa. Mwari ari kuita zvikuru. Jesus is about to come, pastor. Mhuri yakanaka, vana variko kuzvikoro, kunyepa. Vanhu vakanditarisa, you have got undiscussed burdens. Ende pachivanhu chedu hatiwanzotaure zvinhu zvinonetsa, tinoti zvinokanganisa. Saka munhu anodonzva asi aine chakaitika chakamurwadza but hapana wokuchitaurira. Vanhu vazhinji vanosvika pakutambura nekunetseka, vamwe vacho vanotozoshinga pakutora upenyu nekuti ashaya. Iyi nyaya yenyu yakuaprocha upenyu saAbsalomu anoti kwa hakuna chakanaka kana chakaipa chaanogona kuti bufu mukati meupenyu, yete hanzvadzi yake yarepwa. This is going to destroy us and finish all of us. So vanhu vachitaura parufu kuti nguva yanga yakwana, kunyepa. Dzimwe dzacho nguva tiri kudzikwanisa isusu.
nanyaya yekuti iko we don't discuss issues mukati memba, we don't discuss difficult issues mukati medzimba, and hence mumwe nemumwe inenge irifungira mumwoyo rwendo rwedu. Ameno chero zvazvaita, ameno zvakadaro zvokuti we've got people vakadaro kuti they carry their burdens even on their faces, and they go on neupenyu as if things are okay. Kana parepwa mwana mumusha, kana tama abatwa chibharo, you should be able to sit down and talk about it. Saka, if you don't talk about it, ndo panozosvika munhu zvakadaro zvokutiko anodumbirwa, hope dzinoenda. Zati pana munhu anotiko 12 kuri kudzika kwana hapasina kwako. Utanga kuronga achirongonwa. Kudzimara kuri kodho. Ongomuka, otogeza, oenda kwasa. I can't breathe. Saka mukati mezuva ranhasi ndakanchida kuti iko zvijeke kwamuri kuti there are no scars deeper than those caused by your family. Kana paine vanhu vanoita kuti uparare, kana vakakufuratira, kana paine vanhu vanoita kuti iko life becomes unbearable, it is those people who are closest to you. But Satan akazviita pakuti ari kubreka all roads and bridges to each other. Tosangana Bhaibheri chitiro, ndichatotuma mweya waEraija wandichatumira pamusoro penyika kuti utendeutse mwoyo yemadzibaba kuti wadzokere kuvana vavo. Otherwise situation inopendwa paya kuna Malakai ndeyekuti ko madzibaba akatarisa uku achiita zvinhu zvavo, vanavo vakatarisa uku vachiita zvinhu zvavo, vana maivo vakatarisa uko vakatarisa vachiita zvinhu zvavo. Business ringoripo nderekuti ko tofanirwa kuwanda, vanhu vachingowanda vari mumba, but they are not even connected, they are not friends. Everyone in their corner, they fight their own battles. But zvamunoitirana nekuti munogara mese zvikasataurwa, there are no scars that are deeper than that. Chii chimwe chinokonzera kuti zvinhu zvisataurike pamusha? Konzera kuti zvimwe zvinhu zvisataurike pamusha, pamwe pacho mapositions evanhu, status mukati muupenyu. Vanhu vanogona kufa nestress. Why? Nekuti vari mukati memba ende baba vacho ndi pastor, baba vacho ndi elder. That status yekungodzi elder, it can even destroy the whole family. Baba vacho vanomupurisa, baba vacho muCIO, baba vacho ari top position, highly placed mukati mehurumende. Kana kuti baba vacho ndi celebrity, mai vacho ndi celebrity, isocialite. Izvozvo mukasazvingwarira zvinokonzera kuti zvinhu zvakakosha zviri natural zvinogona kutaurika zvokubatsirai kuti muve connected hazvitaurike because of your status. Saka mukadzi waelda anoti ndonoudza ani, komai mufundisi unotaura nani? Vakataura nenhengo zvinoswera zvazara. Vakada kutaura kuna mufundisi wacho ishumba. Akangonaka chete kana ari kuchechi.
But the moment yaanoti gidhi pamusha pake, ishumba inojiwa. Have you not seen people who are very nice to people that they don't have anything to do with? They are very nice to strangers, but very mean to their own blood. Pakanaka fana. Kuna achisumudza chimwana chisiri chake, munoshamisika mukati baba une rugano. Chinonzi elele nana, chichi nekukisa mwana asiri wake. But wake chaichano iwa. Siwa zvauri. Kamwana kanoyega chiti da. Kano maoko anoti ega pasi mhogo. It was disappointed and taken back by anger. Kuna vanhu varimo mukati meupenyuka vekutiko mukada kutanga nyaya yekuti ngaagadzirise pakati hamuigoni. Nekuda kwekutiko vamurida kutonoona vacho kuti vabetsere vanenge vachitoti ichi ndo chibaba chedu panyaya dzemumudzimba. Uchibaba wavari kuona zvekunze, havasi kuona reality on the ground. Have you ever lived with people vakadaro vekutiko if you are seeking for help vanhu vanotya kutaura nezvazvo? Almost there's no one who will believe you. This woman is very abusive. Hakuna unokutenda. Nekuda kwekuti pakadzidhoka mtwe ndo vanosvikazvo. Kana uri musangano wemadzimai ndo kana vasvika zvanzi musangano wedu wazoita seana mai wazotanga. Toda kutenda Mwari nekuti vanoremekedzwa vapakati pedu. Saka kune vanhu vakanaka vanozvipolishira for outside purposes, but they don't have time to polish themselves for the people who love them most. Saka mukati meupenyu munoita inonzi conflict. Saka mukati mezuva ranhasi tichida kungoti tibate padiki diki in terms of conflict. Conflict inogona kuitika mukati memba. Conflict zvigumbu, kusawirirana, kwashaya kugarirwa pasi. Chiko chinonzi conflict. Conflict is a serious disagreement or argument, typically a protracted one. Ndo inonzi conflict. A serious disagreement. Pane zvawaita, but I seriously disagree with you, with what you have done. Wandirwadzisa. And therefore, panouya zimweya rekupesana. Nekuti pane chaitika chatisina kuzowirirana. Saka conflict kunotogona kutoitirana nharo. Kunogona kunge kuri kuitirana nharo. Kutadza kuwirirana pane chimwe chinhu. Zvinosumudza conflict. Kana kutadzirana mukati memusha. Attitude yenyu kakuwirirana, that connection is destroyed. Pouya inonzi conflict. Now kana zvichinzi iko conflict ine mamwe mazwi anonzi synonyms nekuchirungu. Zvinoreva kuti iko mazwi, izwi rekuti conflict rine mamwe mazwi ariri musemu WhatsApp group nawo. Vanopinda musemu WhatsApp group, but I don't know kuti admin ndianipa. Saka mamwe mazwi ari musemu WhatsApp group neword rekuti conflict ndeyekuti dispute, kana kuti quarrel, kana kuti squabble, kana kuti disagreement, kana kuti iko difference of opinion. Hakuna here zvimwe zvinhu zvamusingawirirane kuti no Baba John, this is not right. Pamwe katambiro kaunoita namainini, pamwe mamessage aunongoreceiva pakati peusiku
kana kuti iko magariro makangodzoka muchida kukolekta foni yenyu vaikanganwa mumba, magariro anga vakaita namaid, you didn't like it. That's conflict. Kana kutongoti wakatongoudzwa kuti ndane mwana akuda kuuya, unoziva kuti pana vanhu vane utsinya vanokutaurira kuti mwana ari pabhazi kubva kubhoera, ari kuita sei mwana uyu, ndandisina kukuudza kuti ndine mwana, saka ari kuuya pano nhasi. Conflict zvinokonzera conflict. Saka hanziko mune musingawirirani, but usually kusawirirana kwenyu is protracted. Protracted means kuti it's complex. It means kuti it's severe. It means kuti it's enduring. Zvinongoramba zvichikunetsa, zvichikudya, kana kuti nharo dzacho makakatanwa kusvika radoka, vanhu mozongorara but kuwirirana hapana. Therefore, mune muchirarama muine conflict mukati memuchato kana kuti mukati meupenyu, inogona kuitika pakati pamai nababa, inogona kuitika pakati pamai nemwana, inogona kuita pakati pababa nemwana. This kind of a relationship. No, kana zvichinziko vanhu vatadza kuwirirana, zvimwe zvinokurudzirwa ndezvekutiko the complexity or severity and enduring nature of the conflict must be determined by both parties involved in their individual capacity. Tapanzwisera apa kana kuti handisi kuda kukusiyai, tiri teseraona Mwari, handisi kuda kuita sei kukusiyai. Zvazviri kutaurwa panapa ndezvekutiko kana pachinziko chinhu icho hachina kundiitira zvakanyatso kunaka, tenderai munhu aafektwa nechinhu chacho kuti ataure kuti handisi kunzwa zvakanaka pamusoro pechinhu ichi. Saka udzamu hwenyaya kana kuti kubaya kwenyaya kana kuti kubaya kwokutadzirwa hakufanirwa kudhitemainwa nevanhu vakatarisa atadzirwa. Atadzirwa ndeanofanirwa kuudzai kuti iko ndabayiwa kusvika pakaita sei. Nemamwe mazwi tiri kuti iko meeting, teererai vana vaMwari, meeting yekuti iko kutemwa kunorwadza haifanirwi kutungamirirwa nedemo. Demo riri iye chairman. Chairman wemeeting iyoyo unofanirwa kunge uri muti. Mandinzwa here imi mwana waMwari? Tiri tese ko zvamati 01 kunge muri kugerwa ndebvu. Tiri tese here? Tiri pamwe chete? Ndiri kuda kuedza kuti kudii? Ndiri kuda kuedza kuti iko kana paine chinhu chatambudza munhu, regerai munhu wacho akutaurirei kuti zvamurwadza kusvikira papi. Hamusati mambodzwa vanhu vachitiko saka ndo zvingadedzerwe tete here izvozvo, because they don't understand. Kwavari kanhu kadiki diki, but iwe uri kutoti tete dai vangauya vangagara apa tigadziriswe. Saka musazoti ndo zvinhu zvingabvirwe pamusha here izvi. Kurwadza kwezvinhu kunofanirwa kudhitemainwa neabayiwa nazvo. Ndiyo wamunotonzwa kuti iko zvakusvitsa papi mukati meupenyu. Ndina vamwe sekuru wangu vaive nekatsika kekurova mudzimai. Vairova mbuya achiita nharo, akangoita nharo. Tsika yavo vaitiko, sekuru wangu vaitiko, inini mapoints angu ari munhu. Tiri tese here? Handina zvinhu zvakawanda, mune muchitaura kuti mapoints 20 uticha nechiya, inini tiri tese here? Ndo mune mapoints angu, ndo zvavaitenga izvozvo. But rimwe rezuva akapopotedzana zvakasimba. Vachamboti nyarara taurira pasi vari mumba kudzimara zvazotushuka wabuda kunze, vakuitisana nharo vari panze. Saka vaipopotedzana zvakadaro zvekuti iko aiti mumwe akati
achikwidza girafu rekupopota achipupa nehashi, mumwe akanyarara. Wombofungidzira kuti uyu ari kupopoterwa pamwe anzwisisa, but ava vakangofema ava vapega kupopota apa vakangofema chete. Sekuru wangu waisimudzira vari pamusoro pacho, vakapopotedzana. Mbuya ndobva wabuda pachivanze, akutukana vari pachivanze. Mbuya hamene kuti vakazongoda kumbopoza sei kakumbofema kubva pakutaura kwavaita, vari padhuze dhuze nasekuru. Sekuru wanga wakanyarara vachinzwa nonzi dziri kutaurwa pamberi pavo. Zvikanzi mbuya pavakangofema chete, vanga vari padhuze nasekuru. Sekuru vakazarura muchezura wembama. Imi munoziva kuti pane dzimwe mbama dzekuti ukarohwa unonoripota kuti ndarohwa nefoshoro. Muri kunyatsonzwisisa nyaya dzandiri kutaura padapa. Pakaitwa nheni yembama, payakasvikolenda padama. Mbuya vakavhizinguka vachitarisa the other side, tikaona mate anga achiperekedzwa neropa, rute rwaiperekedzwa neropa. Mbuya vakatanga kubhlidha nemumhino nemukanwa. Pavakarohwa kudaro mbuya wangu, she never said another word. Everything hushed. But she abandoned the argument. Wapinda mumbando vanopeka kabhegi kavo kadiki diki, ndobva wabata mwana wavo kachangotanga kufamba, and she walked away. Up to now, mbuya vedu vapenyu, sekuru vapenyu, but we never saw him again. Padare rakazobvunzwa, sekuru vaitotaura achitiko ndandangomurova mbama 1 chete. Vaitoti chete. But for mbuya, enough was enough. She was ready to abandon everything and move away and go. Saka musadhifainire vanhu kuti mbama inorwadza sei. Regerai vakutaurirei ivo. Kana paine chinhu chakanganiswa mukati memba, pakati pamai nababa, kana kuti pakati pemwana musikana nababa wake, kana kuti namai wake, kana kuti mwanakomana nababa wake, kana kuti namai wake, akanganisirwa ngaakutaurirei kurwadza kwazvo. Ritezerawo Mwari. In fact, don't downplay. Don't underestimate. Kana munhu akutsanangurira kuti iko izvazvo nakundibata musha, let there be a round table in your home to talk and discuss about the difficulties, the things, and accommodate connection. Mudzokedzana. So, recurring issues in the family should be taken seriously. Kana vanhu vachitaura kuti iko kaitiro kamuri kuitaka, baba asoste, please, inini hangu hazvisi kundibata zvakanyatsokunaka. Usaregere munhu achingodzokorora nekudzokorora chinhu chimwe and you don't talk about it. Saka chinonzi conflict resolution manje is a way for 2 or more parties to find a peaceful solution to a disagreement among them. The disagreement might be personal, financial, political, or emotional. Conflict resolution, out management. Ndonzira yekuti ko vanhu vagare pasi vataure, kumbopiwo mukana kuti urure zvakurwadza kwemakore. That day should be found in your life.
And that day should be a veil mukati meupenyu. Wanai nguva yekuenda kunotsvagana emotionally, kuenda kunotsvagana emotionally nevana vako. Ndakamboti ndatambira rimwe zuva ndine kamari kangu. Munoziva kuti kare kwaitambirwa tiritezere bvunzai makumba avo kwaita sei kare? Ana sekuru chiwandamira kare kwaita sei? Kwaitambirwa. Saka ndatambira musi wacho uyoyo, ndikabva ndatorana namudzimai wangu ndikati nhasi hatisi kudya kumba, zvikanzi ide, ndikati yes, we are not going to eat at home. Zvikanzi no, it's okay. Endeita very I was prepared for that day kuti nyangwe supu ikaita $10 I will pay. Tasvika mukarestaurant tagara, afara when it was a home restaurant, very nice and smart and clean. Tagara mukona edu zvakana, vamwe vari nechipapu vamwe chipapapu. Ndikatiko kumudzimai wangu, nhasi handisi kuda kuita pastor, handisi kuda kuita murume wako. Nhasi I don't want to be your husband. Ndoda kumboita mufundisi wako, ndoda kumboita pastor wako. Saka forget kuti takaroorana. Nhasi watorwa out napastor vani. Ndanchida kuti pastor ava uvaudze zvichemo zvako zvauinazvo mumuchato wako, kumba kwako nemurume wani wako. Saka ndichibva ndabvunza kuti kumba kuri sei nababa? Don't try this. Kana usina nguva zuva racho iroro. And we must have an emotional bank that is healthy if you want to try it. What I discovered that day ndezvekuti zvakawanda kaonero katinoita sevarume tichidefine kuti kumba kuri kufaya zvakatosiyana nemaonerwo anoitwa nemadzimai. Zvakatosiyana, zvinhu zviviri zvakasiyana. Indaitotoko ndiri mukono, ndiri kumira pamamonya ipapo, ndo pandiri kumira, ndiri kugona kufambisa musha wangu. But dzandakaudzwa ipapo dzeshuwa, kwakusimbori kupomerwa ba, dzairema. Ndikada kuti bata apa, pastor havadaro. Pastor munhu waMwari anoteerera, tiritezere. Chakati nechakati, ameno kuti unozviona sei. Chakati nechakati, ameno kuti unozviona sei. Ndakatendeuka nezita raJesu. Tiritezere wana waMwari. Yes. Usaite musha wakadaro ukutiko mananda. Musha wacho dzinenge cheni dzakaunganidzwa. Hapana chinotaurika, hakuna anoti bufu. Vanhu vose ukasvika vanonorara. Ende rafu yacho ndeyekuti vekuchechi vanobva kuti ngatite munamato. Uye munamato. Bakuerenga ngati meshoko raMwari ona chivhesi chako chako. Zvakanzi neshoko raMwari. Hanzi kana uchiuya nechipiriso pamberi paMwari ukarangarira kuti ndine mumwe munhu wandine conflict naye, hanzi tsvaga chigwenzi usungirira chipiriso, wodzokera kumunhu upi uya munotaurira nesolution. Handina kuona sekunge tingasvitsane pakadaro, ndiregerere. Alright bro, next time usazodaro. Hanzi ukaenda ukati uchitora chipiriso chiya ukanochipa kuna Mwari, Mwari anoti ino muranda akaita sei akatendeka. Usakakaradze zvipiriso muine vanhu vamuine conflict navo. Iritezera wana Mwari. Yes, zvakakosha mukati mekurarama.
ndezvipiko zvitsime mukati memba zvinomutsa conflict kana kuti kupesana. Zvitsime izvi zvakawanda. Kune zvitsime zvizhinji: inadequate attention or affection. Unoziva kuti pane vamwe vanhu vekuti koma kungogarisana but vakapera strong kare kare. Kungokutarisa kuti mauya chikafu chiripo, mvura yekugeza, vanhu vorara. Zviya zvekuchatiko munhu anonziko ndinokuda kana kuti wabikawo zvakanaka, kana kuti wakapfekawo musoro wagadzirwa, idishu wagadzirwa nhasi zvakaita sei, hakuna dry bones. Munhu kudoshingira, ende vakadzi vanodomboza hama vedu nemisoro vachizamirira kuti zviitewo. Rikambonzi tsepete vhudzi riya, rikambomonwa iwe, vakamboita maziwivhi aya anenge mabhanang'ana aya but anouya kumba kune murume mupenyu asiri kurwara, anoramba akadai. Nai baba John, anosikuona here kuti munhu achinja. Ende rafi yacho ndeyekutiko varume vasingakomende madzimai avo, unotofunga kuti wakapererwa nemashoko ekukomenda, but ngapauye mainini uno munini womudzimai unotoona kuti baba vane makomenzi ava, mai, but havadi kutaura those comments to you. Nana mai wekutiko vatongowi riteseraona umwari kuti uti vakabikwa here mai ava, kana kuti vakaboiliswa here, kana kuti chinyi, unozvishaya. Lack of affection, kupererwa nekakurohwa nehana kana uchingoona umwe wako, ende mukange muchizviita zvichibva kubva pamwoyo, commenting each other nekusumudzirana, vana venyu they will be healthy emotionally. Pane vanhu vekutiko ukamuona zino rake raapachena, pane zvakaipa zvaaona zvaruda kukorekta. They are very reluctant and very mean when it comes to encouragement and commenting and reaffirming someone. They are vakaomera, but yet they are very generous when it comes to criticize. Hanzi kana uchida kudzora murume wako, kana uchida kudzora mwana wako, mubvunze kuti, hanzi zvibvunze iwewe kuti iko nderipi zuva randakapedzisira kumutaurira kuti wagona, uzotaura. Vamwe unongowanzwa izwi ravo, sauti yawanda, ndopaunonzwa kuti muna baba mumba. Uchatiuraya nebhibhia, togara tichizvitaura, sister waiti vakazviramba kare kare. Musi wayaita right sound, they don't say nothing. Very reserved when it comes to commenting, when it comes to encouragement, when it comes to good words. Very reserved, but very generous when it comes to criticize and bombarding. Saka inadequate attention inokonzera mumba kuti mungopera simba. Munhu asitomborina basa newe. Zvakadaro zvekuti iko foni chaicho iyi foni tikadzibata dzevarume nhasi kuti iko ndonganidzai foni dzenyama, timboona kuti iko last week iyi wiki yapfuura tombotarisa machats awakaita nemudzimai wako kana kuti awakaita nemwana wako, toona kuti pane shoko 1 here rine rudo ipapo. Pamwe pacho pane pastori, pane pangodzi magetsi ariko here, maTuesday mabhadhara fizi here,
mukomana wekucheka loni awu. Mukaona muri mukadzi nemurume maakunyorerana kuti noted, hamusina nyaya dzekutaura. Hamusina, that's business language yamagutaura. Tiri tesere received with thanks. Ndizvekuindastiri zvamakuita izvo umu mumba umu. WhatsApp iri kutumira tumapikicha tumaruva, hamugoniwo kutsvagawo karuva. Mongobaya pakanzi sendi paya. Ende tumwe turuva twacho tuchisekerera. Tumwe twakaita sei kana uchinetswa nekutaipa. Turiko tumapikicha tunotaura zvese zvauri kutaura zviri pamwoyo. Watadzokungati kadzi aonewo kaimoji kekusekerera. Zvamba zvaramba. Amen. Uzoti pastor hawana kutaura. Rimwe tsime rinonza conflict inyaya yejealousy neinfidelity. Vanhu jealousy, kune jealousy riri healthy, kozoti jealousy riri unhealthy. Zvakadaro zvokuti mudzimai anosumuka nemota pamba, yobva yatariswa pamakilometers epadashboard paya, pakuzodzoka zvonziko akapfuurira ne5 kilometers. Mazenge makuendepi pamagrosa ndatarisa ndiri padashboard. Pamagrosa I know kuti it's about 4.5 kilometers. Dzimwe 5 mamakwe unosodwa zvakadaro zvokutiko unoshaya kana kufema. That's unhealthy. But pamwe pacho jealousy riri healthy. Ndiri kutongoudzana shamwari, uyu munhu uyu anenge ari kupfuurira, ini handisiri comfortable. Nguva dzavari kukufonerana, munoshanda henyu mese kusabhasko namaya, but nguva dzavanoisa mameseji zvinenge zvisina karespect mukati. Madi kumbopagadzirisa ipapo. That's healthy. That's very healthy. Yes, that's very healthy. Saka another issue is infidelity. Nyaya yevanhu vari kubuda mukati medzimba kutsvaka zvinhu zvakawanda kunze kwemisha. Zvakonzera a lot of pain and heartaches mukati medzimba. Hadzisi dzimba dzevanhu vechikristu badzi, hadzisi dzimba dzevanhu vanonamata chechiiba. Zvazara nyika zvakadaro zvokuti iko Satani ari kukohwa vakawanda kuburikidza nechirongwa chekusatendeka mukati medzimba. Aukudzai vana vaMwari, zvekunzi hanzi une girlfriend zviya ndizvekudharadhara zviya, unenge warasika. Kana uchida kunzi une tunhu twako, tenga mastands. Ndozviri kuita vamwe vari kuvaka macluster houses. Iwo chinotsvaga musikana kuWaterford nekuHeathcliff. Vane mvana iri kuHeathcliff. Aiwa, ita zvimwe zviri nani kunzikwa haadzosere. Kana achinge atora mota yako haadzosere, zviri nani. Nekuti Bhaibheri rinotiko mumwe nemumwe anoita upombwe, hanzi zvivi zvose zvinoitwa kunze kwemuviri, asi uyo anoita upombwe anotadzira mwiri wake. Tizai upombwe vana vaMwari. Ende pamakore ese andaita chifundisi, handisati ndamboviga munhu afa achinzi nekuti anga asina girlfriend. Haufe. Kunyangwe kumba kuchinetsa sei, nyangwe muri kupesana namadhamu, Bhaibheri rinotiko gumbuka, asi usatadzire Mwari mukugumbuka kwako. Vanhu vazhinji vari kuita ma-extramarital affairs because vanenge vashatiriswa mukati medzimba. Anogumbutswa kusvika pokupedzisira
ende pakupedzisira kwacho anoti iko ndinoda kuita revenge nekuita an extramarital affair. Ende now ndachida kuti munyatsozvitarisa izvona waMwari. Now kana ukanoita chikomba nekuti iko baba vane hutsinye vane chinyi, ari kurarwa naye ndibaba here kana kuti ndiwe? Aiwa, musatarise pasi, katarisai kuno. Ari kuchipiswa ndiani? Ndiwe. Kana pakanzi pane zvirwere zvaita spill off, anobatwa nechirwere ndiani? Amiri kuti Satani akatiita sei? Unoziva, teererai vana vaMwari, maybe hamunyatsozivi kuopareta kwemweya yetsvina. Mweya yetsvina ine imwe aspect ainayo mairi. Mweya yetsvina inogona kukonzera munhu kuti atadze kuve neself respect. Sezviya zvainzi Region ka, hanzi aiti akapuwa hembe nyowani aibvarwa bvarwa. Region aisimudza dombo rakakura, oripwanyanisa nerimwe, otora mafendefa, ozvicheka-cheka, zviri kurwadza, ropa riri kujuja, but aikondinya nekuda kwekuti mweya yetsvina yanga yapara. Mweya yetsvina ine kaspiriti ke-self-destruction. Unoshaya respect pamwiri wako, woti chero zvazvaita, ende unotonzwa sekunge zviri nani nekuti iko washandiswa, waitwa zvakaipa neumwe munhu, kana kuti waita zvakaipa neumwe munhu ari kuwana zvirwere ndiwe, ari kutadza kufunga zvakanaka because uri kuita zvinhu zvausina kujaira mukati meupenyu, uri kuzviita nehasha. Apa wabatwa, apa wazokakaradzwa, kwazouya nyaya yacho yataurwa muchechi bhodhi, zvodeedzerwa pano, vana vako vatoo kuuniversity. Self-destruction. Kaspiriti kakari muna legion. Mweya yetsvina inogona kukuderedza kusvikira wane mweya wokuzviparadza iwewo pachezvako, mweya wokusazvirespekta iwewo pachezvako, mweya wokungoti kunyange ukaona bridge unoti ndinojamba inini, wada kundijairira vanhu. Mweya yetsvina. Saka vanhu vanenge vachitofara, vachipinda, vachitofona. Saka ndokubata papi, kune zvikomanaka zviripo zviri mutauni, basa razvo vanongouya mutauni, vanenge vaine imba yavari kuroja vari 4-5 vachifonerana, ndauya nembuya yandinayo, chimbobudai, vamwe vombobuda, ndane mbuya yangu, vanoswera vachingodya sadza, vachisumudza masimbi, vachibhadharwa mari. Ende vanenge vachitaura kuti tinosenza kunyaradza, tinonyaradza madzimai agumbutswa nevarume vavo. Ndo basa redu, tinosenza kupi? Nyaradzo. Mati baba vari kuita, baba vane girlfriend kwa Mtogo, aiwa, uyai tikunyaradze. Uenda ukoko, chiri kuitika, wapindwa nemweya yetsvina, nekuda kwokugumbuka, inopinda nedhora wazarura rehasha. Unoshaya basa nemwiri wako, and you start to destroy yourself. Sezvanoita legion. Saka infidelity inokonzera matambudziko. Responsibilities chaiwo mumba anokonzera kuti vanhu vapesana, vasataurirane zvakanaka, zvisaite zvakanaka. Ndiani anofanirwa kubhadhara chakati, ndiani anofanirwa kuendesa vana kuchikoro, anofanirwa kusuka. Pane anamai vasingatombozivi kuti anofanirwa kutsvaira mumba ndiani pamusha panapa, akatarisana nemurume wake. Tori confused kuti aikona ndijairira, muine tsvina mumba kuti zvonziwa hausi kuionawo tsvina yacho. Simple responsibilities dzinogona kukonzera matambudziko mukati memba. Control and dominance, future plans and money. Vana chaivo, kuti vana vonodzidza kupi, vana vorohwa here kana kuti voregera kurohwa. Vanhu vane disagreements
there's a lot of conflict iri kubuda ma-in-laws and many things mukati meupenyu zvinogona kukonzera sexuality, inogona kukonzera mafights zvakare. But zviri right here kuti vanhu is it okay to fight? Kana ndichiti to fight handisura kurwisana kurovana zvibatwa, ndiri kuti zviri right here kumboita conflict kusvika pakuti iko izvi handizvidi uye achitiwo izvi ndizvo, mogara pasi motaura. Zviri right here kumborwisana, kumbopesana muchitaurirana, zvakanaka here? Some people believe it is wrong to argue. They disagree kuti iko, hanzi it is wrong to argue or disagree. Pane vanhu vanongogara vachitoti zvinodiwa nababa ndozvandinotoda mufunge, zvataurwa namadhamu ndizvo. Hakuna upenyu hwakadaro, hamuna kuzvarwa pamusha umwe chete, munotogona kupesana. Tirite sere? Others believe they actually never fight. Tererai, those who refuse to acknowledge the need to fight, who suffer from displaced anger in forms such as hostility, emotional instability, depression, and related health problems. Vanhu vasingadi kuti nyaya dzitaurwe, kana kuti vanongokanda nyaya pasi pemakapeti, vanoti zviri nani kuvhara hapwa, kunyarara kunokunda kutaura, ivo chikwata ichocho icho. Vanogona kuzoita dambudziko rekuti hazvisi kutaurika, but vomba vaine herita ine karekita yaanga vasina. Saka they can suffer from emotional instability. They can also suffer from displaced anger. Displaced anger, kana kuti misplaced anger, kushatirwa kuya kwekutiko manihu yarohwa 4-0, iwoya uchirowa mukadzi kumba. Tirite sere? Chelsea yabayiwa, iwongosvikorowa bhutsu inorohwa imbwa yangowanikwa yakarara zvayo pa zviri zvega here imbwa yemamba, munoda kutyora mbabvu yembwa chii? Displaced chii? Anger. Ende kuna umwe vanhu wekuti akasumuka kutaura muchechi, nasona kuti wakoma hakuna kubuda. Because mukangoda kuti musuggeste zvimwe zvinhu zvinosiyana nezvaataura, anobva aona pikicha yekupi? Yekumba. Saka pane vamwe vanhu, pane mama elders anogona kutaurira kuti iko no hatidaro. Achitotaurira munhu mukuru, kunzi haya as over my dead body. Unozva muri kutaura izvi? That's nonsense. Osha kuti nonsense mubhaibheri iri papi? Kune kwavari kushatiriswa, ende zvinhu zvacho hazvisi kutaurika. Saka munhu asiri kutaura nyaya dzake kwaari kushatiriswa, anozongoshatirirwa chero. Saka munoona kuti iko, kana munhu asina utano hwepfungwa, if you have emotional instability, kunyange kasenzero kaunoita nevanhu, kunyange kaitiro kauchaita kuchechi, kunyange kutaura kwauchaita nevanhu, interaction pabhazi chaipo, mushopu chaipo uchitenga, irite sere, unogona kutosiya watuka munhu zvinototyisa mubhazi chaivo muchifamba. Unogona kusundidzirwa zvakadaro zvokuti bhazi ranga hameno zvaraita wasundidzirwa, but response yacho inogona kukonzerwa nekuti you are emotionally unstable, nekuti kune zvimwe zvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwako asi hazvisi kutaurika. Families who fight together stay together, provided they know how to fight properly. Saka nyaya dzinofanirwa kutaurwa mukati member. Fighting among people who really care about each other does not have to be destructive. It can be a highly constructive experience. Those who withdraw, tererai point here, tipedze zvakanaka. Those who withdraw
do not care about one another enough to risk the status quo. Pana umwe vanhu vanotiko ndakazvisiya, ndakutomuziva munhu wani, munhu wangu, zvino inini muromo wangu ndakunzwa kuti vachati pano vanosiya zvakadaro. Teerera vana vaMwari, ukaona mukadzi wako achiri kukunetsa kuti ngatitaure nyaya iyi, achiri kukuda. Ukaona murume wako achiri kutiko apa ngatigadzirise, achiri kuda. Otherwise kana anyatsokubvisa pasi pemwoyo wake anonyarara. Unogona kuyana 12 otokubikira sadza riri kupisa, ugototi munhu anonamata nyamba akubvisa pamwoyo. She's no longer interested in you. She's no longer interested nekwawaswera zvawanga uchiita. I don't care anymore. Saka ngwarirai kuno varume venyu muri kutiko takazovaswatanudza. Vamugwara vakauya vachipengereka asi vamufora. Ngona munhu anyarara vechivanhu vanenge vakunzi akadyiswa akaita sei, vamwe vacho vatokurambai asi vachiri pamba. They no longer care. Unoita chero chawada, nyange ukaregera ubuda mubedroom mai vake vauya haabvunze, because their hearts are no longer with you. So ukona munhu anyarara akusiya, be very worried. Otherwise maybe a person has given up on you. Saka ukaona mukadzi achiri kubvunza, achiri kufona, baba atawanda muri papi, chii chiri kuitika, muchiri mese, usati ari kunetsa, muchiri mese. Kana akanyatsokubvisa pamwoyo haafonewe, rinodoka kuti tsobwe, hapana chaanotaura newe. Akuita zvinhu zvitsva mukati muupenyu hwake. Vanhu kana vaita matambudziko ekupesana, ndo nzira dzavanowanzoseenzesa idzi: suppression, expression kana kuti repression. Mawedzi aya akada kunofanana, but ndachida kuti ndikudetserei tisati tanamata. Very, very important. Vanhu vanoita suppression, vanhu vekuti agumbudzwa, agumbuka, but anozvitsindira. Makamboda kurutsa but paine vanhu unotsindira. Iritezera vana vamwe, ndo inonzi suppression, kutsindira. Zviruda kubuda zvikakutushuka, warwadziwa, wanetseka, but wodzvitsindira. Let there be a round table mukati memusha. Otherwise you kill each other. Munourayana neBP, munourayana nedepression. Conflict resolution. Vangana vanoti Mwari ngandidetserewo ndisavone zvigumbu zvinorerwa kwemakore, zvigumbu zvinorerwa kwemakore, but somehow Mwari angoisa mukana wekuti titaurirane mumba, tigone kuita connect back. Unogona kutosvika pakuchembera mwana wako aine chigumbu newe. Unogona kusvika pakudonzva murume wako achiti asati awana mukana wekusvika pamwoyo wako kuti akuudze zvakamurwadza asi aine chigumbu newe, and it causes a lot of resentment. Unogona kuti iko zviri kufamba, ndiri pasta, ndiri erida, ndini mukuru wezvakati nezvakati kuchechi, vanhu vachikupemberera vachiti tina pasta, tina erida akarongeka, asi mukadzi wako ari in a lot of pain. Why? Because hauna kumupa mukana, hauna open round table mukati memusha wako. Saka vangani vanoti Mwari adibatsirewo mani,
kumba kwangu kumboitaura kuti gone kutaurika neni. Munoziva kana chimwe chinhu chauda kungozvitarisa mukati meupenyu, kana uchida kuona kuti mweya tsvina iri pedyo neupenyu hwako, ukaona vanhu vachitya kutaura newe, vachinopedza tete kuchitomburwizi nambuya wokwamurewa, uti muturikwa, tinokumbira kutaura neni. Mweya tsvina tiri kutedzerawo nawo. Yes, vanhu havafanirwi kuenda kumufakosi kunonotsvaga bhururu wako wawakaenda naye kuhondo kuti vakutaurire a simple thing, a very simple thing. People must be free to talk to you, otherwise you cease to be a human being. Vari pera vanoti Mwari, ndoda kusvikawo. Mwari ndibatsireiwo ndingove munhu anoita sei, anosvikika. Vari pera vakadai, simukai netsoka dzenyu tisvike panguva yekunamata. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kutenda nenguva yamatipa yekunamata nokumbira kwamuri. Tamira pamberi pouso hwenyu nemadzimai edu, tamira nevarume vedu, tamira pamwe chete nevana vedu, vamwe vari pano vamwe havapo. Chikonzero chekusumuka mukati mezuva ranhasi Mwari, tarangarira zvatakatadzira vanhu vatinogara navo, tikavashayisa nguva yekutaura nesu, tikazviita zvikomo zvine manhu, and we were not even kind, we were not even approachable. Takaita rafu inotyisa, tikafuratira any confrontation. We avoided it and we buried it. Tikafunga kuti iko tapedza nazvo. Asi upenyu pahwaifamba, we have seen kuti vana vedu, they can't talk to us. Nyaya dzapera, isusu nemadzimai edu hatichataura, isusu nevarume vedu havasina kana tichagara. Chikwei chataisimboita nemufaro wakanga uri mukati memusha wanwiwa wese, and we are in our homes but we have no friends in our family. Oya pamberi pousoimana kuti this is not right. Tibatsirei mudzose kunoimuka mukati meupenyu. Varipo vana baba namai vakatadzira, zvimwe zvacho hazvitauriki. Vamwe vagere mukati memba asi they are no longer happy to be there. Asi zvikangotaurwa, zvikagarirwa pasi zvikataurwa, mumwe akati ndine urombe, they are happy once again. Mwari, bring this new day kwatiri mukati meupenyu once again. Tinotarisira zuva irori, we look forward to that sunshine, we look forward to that rainy day whereby we can pour out zviri kutinetsa zvatakatadzirwa, and someone says they are so good, whereby we can even go, isusu vacho vakatadzira vanhu, tiende tinoti tine urombo. Tinokumbira nezita raJesu kuti iko mukati medzimba, let there be round tables, let families connect together, let joy and happiness come back to us once again. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. God be with you. Kuna Jesu, Kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, uya kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, kuponeswa, Jino, uya kuna Jesu.
Jino Aquaniswa Jino Uya kuna Jesu Aquaniswa Jino Wadaiswa Jino Uya kuna Jesu Arindira Jino Arindira Jino Uya kuna Jesu Arindira Jino Musimbire Jino Uya kuna Jesu Musimbire Jino Jino Uya kuna Jesu Komperera Jino Maria Candida Disingaziri akanifua Nerudo aka Nisunga kwari moyo wangu wasungwa nefundo Rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini Dawana shamwari yo shamwari yakanifira handi upenyu bachete asi akazipira zendi nazo handi zangu ndaka muchengetera moyo simba upenyu zesende zake nalini Dawana shamwari akapiwa masimba ese kunichengeta munzira ino yenda kudenga mbiri kupenya yokuti indisimbise ngandirindendise wenze pambe rinozorora Dawana shamwari ine muta idine rudo ndi mutungamiri kwaye ane zerone simba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurie ndiri wenyunarini Rudo tifata Rudo natenzira Rudo ita titerere nekuwa nemota Mwari Rudo tirivana vake Mwari Rudo tifanane naye
titerere nekuva nebutsa pasiride urombo kurwara nekufa ngerudo tinobatsira vamwe kudawira Mwari rudo tiri vana vake Mwari rudo tifanane naye rudo tifadza rudo natsenzira rudo ita titerere nekuva nebutsa apo basa rapera tatorwa kusoro ngoma yedu tichaimba ndijesu ngerudo Mwari rudo tiri vana vake Mwari rudo tifanane naye rudo tifadza rudo natsenzira rudo ita titerere nekuva nebutsa Mwari rudo tiri vana vake Mwari rudo tifanane naye rudo tifadza rudo natsenzira rudo ita titerere nekuva